Madikani munogonesesa nekuti nguva nemisi munotisarudza kuti titandadzane tiri muchirongwa Maisamba Show patinobereka mwana anonzi chikuva chemhemberero. Pachikuva pano tinoragidza pasi rose kuti kuZimbabwe tinavo, kuZimbabwe vari kuzvigona. Munovaona vanoya panapa tichivapemberera, asi hatigoni kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vanotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose vedande mutande. Maisamba Show is powered by Dande Mutande. Nedande Mutande zvinoendeka muchanzwa pakufamba kwedu kwenguva. Nhasi ndine chikomana chiri kuita zvinogara zvakadaro, chiri kuita mashura, asi regai ndigomupa mukana wekuti azvisume kwatiri. Wakadii yako mwanangu? Ndinofara mama muri sei? Aiwa, ndinofara zvangu. Wakadii mabasa? Tungopusha. Aiwa, handizvozvo. Ende kana muchine simba rekusandudzira, handiti kupusha ndokusandudzira. Saka zvina kuti mune simba. Haungaipushe ikangoro kana usina simba racho, handiti? Chikuzama-zama. Ndinoda kuti uzvisume kunyika, nokuti kana tiri pachikuva chino tiri pasi rose nekuti tiri pamasaisai. Nekuti vamwe vanotaura kuti iro ndo rakiri pastage repachikuva, iro ndere madunhurirwa, asi iye anonzaniko? Saka kana ndati zvisume kunyika, iwe unonzani? Rangu rebasa ndinonzi Freeman HKD. Rangu rebasa. Saka ndore madunhurirwa iyo. But kuzvorwa nharo ndinonzi Image Sylvester Chizanga. Ndizvozvo. Ndiri mofu yemukono. Aiwa, tinokutendai mofu. Aiwa, muri kungozvinzwira. Ndiri kuona kuti unoimba zvakanaka. Asi chimwe chakanyanya ndifadza ndechekuti unoziva kuti vanhu vanoti kana vachiita zvinhu muupenyu vanoti vakati bate gadzike. Asi inini nekuti ndinotevedzera zvaunoita ndinoona kuti gore negore unoburitsa album. Mane kuteerera mama bai? Asakanyanya? Sure. Ndosaka tiri kupemberera, unotongopemberera zvese. Zvatinema ndezve vechidiki chete. Ndinofara kuzoti mune muchese. Nekuti kana muchiimba unoziva munoto imaridzo kwatiriwo. Ndosaka uchiona tichigona kutamba nemika nekuti kaudiki karimo, kaukuru karimo, zvese zvinokwana. Ndakambona mamwe makomenzi achidanza Maisamba vasikukura vangori zvavari kubva tichavaziva. Dzinongori nyasha. Saka kaudiki karimo. Dzinongori nyasha. Asi ka 1% wo maybe kanozoendawo nekuzvichengeta zvakanaka. Asi dzimwe dzese idzo dzinongori nyasha dzaMwari. Saka inini ndiri kuti iwe unozvikwanisa sei kuti gore negore pari kubuda album? Hausi munanawe? Munana sure. Nekuti dzimwe nguva pane paunoita basa wakatoshinga zvoramba kuita uchida kuti zviite. Inini ndakangova munhu wewe kuti ndakangochiti kwandiri ndinozvikwanisa kuzviita ende ndinoisa simba rangu pabasa rangu. Ndizvo zvomakuru kuti ndiwo mweya weupenyu wavatariri nevateereri. Handiri kunzwa zvotaura naFreeman panapa ari kuti ndinozvikwanisa. Iwewewo zvauri kuita, ndima yauri kuita, unotaurawo here mashoko ekuti ndinozvikwanisa? Ngatiregei kupota tichizvinzwira tsitsi. Vazhinji takuvara nekuzvinzwira tsitsi kuti zvinhu zvake zvakaoma, zvigoneke. Hanzi naFreeman ndinozvikwanisa. Ini ndinozvikwanisa nekuti iwewe ukasavimba kuti unozvikwanisa vari kunzi havakwanisa kuvimba newewe. Ndizvozvo. Saka isa simba rako pabasa rako. Uona kuti inini dzimwe dzenguva futi ndinoti mumwe murume akachiita ini ndofanira kuchiita kuzi ndiri murume. Kana kunyange mukadzi akachiita. Kana chikaitwa nemukadzi auiteeri. Ndinoita futi. Mumwe munhu hafanani nemumwe munhu wenyama sini kana achizviita ndinoita sei ndinozviita. Mashoko makukutu. Hanzi kana zvichiitwa nemunhu ndo mharidzo yatinogara tichipa kuti iwe tangu wazvibvunza kuti izvi zvandatarisana nazvo izvi zvinoitwa nemunhu here, kana mhinduro yako ichiti hongu, zvinoreva kuti iwewe kana uri munhu unogona kuzviita. Ndinonakidzwa saizvo nezvaunoimba iwe kana usingabvisiwi. Saka ini ndinoteerera zvaunoita. Pane imwe yakandifadza zvikuru inonzi Man to Man. Ndinoifarira. Asi unoziva chakabata mwoyo wangu, wakaimba chokwadi, chiri kunyanyoitika. Handizivi kuti ndikati mazera ariko aya kana kuti mageneration aya, nokuti akona kuti kunyepa
kwakukunda chokwadi. Freeman, uri kuzoonawo here kuti kunyepa kwakukunda chokwadi? Ondipa kana zviri izvo sei zvadaro? Chii chauya ichi? Pamwe magariro achinja nekuti kunyepa kwakuto pachirungu inonzi trending, kutotrenda. Ndizvozvo. Zvekuti vanhu kuti vabudirane pachena zvakutotinetsei. Saka isusu sevaimbi tinozongotora nyaya dzedzeka todzisa munziyo. Ndo zvakaitika pa ndakaiona wakaipika zvakanaka asi ndakida kumbokubvunzawo semunhu wechirume kana kuti semunhu wechikomana kana kuti baba vezvichauya pamberi apa. Iwe unofunga kuti munhu angadanane chaizvo nemunhu parwiro rwakaimba kudanana kupengesana mumwe akaroora uyo mukadzi anga akaroorwa kanga ine murume wake zvinogoneka here izvo kuti unodanana nemukadzi wemunhu asi iwo urudana naye usingatomboziva kuti ane murume? Zviriko zvemamande unyepera. Zviriko? Makaona tate manya dzedzeka. Umbacho tinenge tozvinzwa zvitaurika kuti ndo zvakaitika pamwe shamwari yakandiudza. Dzimwe nguva munhu yataurawo nyaya yake isusu hatizokwanisa kuziva kuti aiwa nyaya wandudza ndarunyara somwe tinonyora takanyarira zvido. Saka ichokwadi. Unozva panondinetsa manje ndepekuti kana munhu achinge aine mukadzi wake kana kuti aine murume wake pane dzimwe nguva dzaasina kusununguka. Zvekuti pamwe munogona kuti ngatisanganei masikati uzonzwa kuti basa rawanda kana kuti hazviwande here zvaanoramba achingoti zvazodai nekuti apa uyu wako wakaimba uyu ari kuratidza kuti zvese zvanga zviri mutsirindiri nekumba. Kakazhinji kachoka inyaya yekuti dzimwe nguva murume haasi kushandira muguta rarugare iwewe kana kuti haasi munyika yawe iwewe, so mukadzi anozongoguma akuona kunge hana munhu anaye panyaya dzerudo kana mufambidzana naye, saka manyepa anoguma kuwanda. Saka dzimwe nguva ndinotoona sekuti kana murume afunga kuenda kubasa kungave kure ngaende nemhuri yake zvake, nekuti vakadzi vedu mazuva anaya vanenge vachinzi igeneration yedu hatikwanisa kugara tisina varume, saka murume ngaende hake nemhuri yake kwaari ibvepfere nekuti mhuri dzake dzichengetedzeke. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedza ari kupiwa kuti kana muchinge muine mhuri dzenyu mungave mai mungave baba, hongu dzimwe nguva zvinooma kuti muende nemhuri yenyu pakutanga, asi kana manoshanda mukagadzirisa chinhu chitorai mhuri yenyu nekuti zviedzo zvinowanda. Asi uyu pakuimba kwako apa anga akutonorarawo kumba kwemumwe murume, anga akutonogezawo mutabhu chimboipinda itinzwe nayo yakandipa chando iyi dzimwe pamwe pacho patinge tichiimba tinozongowedzeredza kuti zvinakidze wakaikanga yakandipinza chando kuti munhu akutogeza mugiza nemvura yegiza ozonzwa panze pakunzi mai mwana ndadzoka. Saka pamwe pacho tinenge tangowedzeredza kuti zvinakidze. Saka iwewe wakaona kuti izvi zvinhu ngazviburitswe pachena nekuti ndizvo zvauri kutaura. Mamwe mashoko aunoda kutaura kuvakadzi kana kuti kuvarume kana munhu aita sarudzo yekuti ini ndakuda kuroora kana kuti ndakuda kuwanikwa, nekuti kana waroora kana kuti nokuroorwa pane zvimwe zvinombomira iwe ungade kupasa kwete kuti zvinombomira zvinofana kutomira. Ndizvozvo nekuti tese tichikura kanga vasikana kana kuti vakomana sesi tinenge takatombotamba, hakuna munhu asingatambi kashoma chaiwo. Saka unotamba unosvika panguva yekuti ndakufana kutsvaka munhu wangu wane wekuti ndinogara naye upenyu hwangu hwese. Asi isi mamarriages anozolasta zvupenyu hwese. Vamwe vanokwanisa kurambana, zvimwe zvinokwanisa kuzoramba, asi munhu waunenge uinaye panguva iyoyo mupe ruremekedzo. Ndizvozvo wataura mashoko akanaka anorapa. Hanzi munhu wauri kudanana naye mupe ruremekedzo, nekuti akapiwa ruremekedzo nevamwe vanhu asiri iwewe wanano yenyu hainyatsobuda zvakanaka. Ndakakuona zvakare, ndakateedzera imwe yawakaimba Zimbabwean Queen, mambokadzi wekuZimbabwe. Sei wakaimba pamusoro pamambokadzi wekumusha kwako? Alright, inini panenge ndichiimba nziyo dzangu handizive kuti zvinozoitika sei, asi nziyo dzangu dzakawanda ndinenge ndichingorumbidza vanhukadzi. So vanhu vakawanda vanenge vachiti mukomana anoimbira vanhukadzi.
iwe uchiimbira munhu wese. Ndichiimbira munhu wese zvangu zvokuti ndisaka muchinzwa vanhu vachizonditi doctor for the ladies. Ndakaona sekunge vanhukadzi vacho ndovanonyosa kusapota music yangu. Saka zvinozongoitika ndakatovarera kuti ndaimba song iyi Zimbabwean Queen yobva yatoita song hombe vanaimba wangu budikira wakonzeresa miridzo ndevakadzi futi vhera song hombe vanaimba pombi ndevakadzi futi. Saka handizvironga iwo zvinongoitika mukunyora kwangu masongs kuti ndozoona ndakutorese ndakutongoima ndichirumbidza madzimai but inini zvandakazivawo zvangu saartist kuti kana vakadzi vakada song vakaifarira vakati zvakanzi Freeman ane show kwakati kwakamwenda vakadzi vakawanda varume havana option vanongotera vakadzi. Saka vakadzi vane masimba zvekuti vane simba kune vijana ndizvozvo ndafara nazvo noti ndiri musikana oka vane simba. Saka inini nangu ndinokuremekedza vakadzi kubva kuna mama vangu nekunibereka kwavakaita kusvika pari zvino nyangwe nemukadzi wandakaroora ndinomuremekedzawo ndizvozvo. Aiwa muroora kwauri ikoko takutenda pachikuva nekuti vanhu vakawanda vasingatauri kuti kumba kune muroora kana kuti kumba kune mukwasha zvino mukanzwa achitaura nekuti ini panapa handimanikidzire munhu kutaura zvisina kubuda mukanwa mako. Aiwa toda kutenda. Tune vana mama vakomana 3 yangu boys aipa makorokoto ndane vazukuru saka ndichaya kuzororwa ikoko kanaje ndo makorokoto chaiwo iwayo. Ndinoziva kuti mukuita mabasa edu ayaka haungofuma wapa chikuva haungofuma wapa stage zvakauya sei wakawana kukurudzirwa here zvakatanga kupi kana ndo zviri mumhuri menyimbopinda nayo tinzwe kuti uzopedza zvakunzi kune mukomana anonzi Freeman vachizanga vakunzi Freeman vakuimba. Inini mumhuri medu ndingangoti ndindege pamwe ringotarindira ndakangokura ndinaro nekuti ndakatanga kuimba hangu ndayangozama ndiri kuschool kwaya asi ndaisazvida kuzi ndanyara nazvo school kwaya ndaisazvida inini hangu. So inini ndaizoenda paitika inonzi variety show kuchikoro nekuti munhu waiita lip singing masongs vamwe vanhu vaiimba ndomadesati aretera ana Decibel ana Placid zvava pano so ikoko ndaigara ndichingohina inini saka ndabva ndangonzwa inini ndine voice ribo ndichambozama kuimba asi ndichikora ndaida kuita mitambo yebhora ndozvandaida because ndatombotamba bhora ndiri kuchikoro zvekudaro ndizvozvo. Saka ndapedza chikoro ndakada kuenderera mberi nebhora vandatombotamba kumwe matimu anga akati asi Mwari vanenge vane pavo paringe vakaita se vakaronga ndatamba bhora ndashanda kubhucha futi ndaichakanyama kuita zvekutamba ndizvozvo. So ndaingozama zvese ndasandaona pango chepo ndizvozvo. So ndikubhucha ikoko vanhu vaitenga nyama vavaika vaingoti vakaita nyama kuti uyu mufana muningo because ndikana ndichingoimba tikatapfeka mazovhorosi nemamwe mahelmet so but ndikana ndine maearphones ndichiteerera manzi mamwe pacho ndichinyora saka mwenzi muniga ikoko ndikuti ndizvaita ndipatazongozamawo ende kustudio nini ndizvozvo. So panakatanga kuda song yangu yekutanga yakangorira mugeto mandaigara ndandagara kuDZ ndandabva kubindura vanhu vanenge vandifarira then ndibva ndazorekodha Jonah City inenge yange iri song 5 or 6 kutorekodha ndibva ndatoona kuti song yairese yakufarirwa kubva ipapo handina kubva ndakamirayo. Unoziva mukutaura kwaunoita ini ndinobata mashoko semusikana wakare. Uri kutaura nyaya yako yakanaka uri kupinda mundima dzako dzakanaka asi waisa musika vanhu kuti Mwari vanenge vaine chinangwa nekuti dzimwe nguva unokurukura nemunhu mugopedza musika vanhu vasina kupinda makurukota nekuti kana uchizvinzwisisa kuti Mwari vane chokuita neupenyu hwako Mwari vane chokuita nesarudzo yenzira yaunenge wazotora zvinhu zvikuru. Ini ndakatongozvarwa ndiri mukristu ndotenda muna Mwari nekuti dzimwe nguva even pamabvunza vai kuti wakabvira kare kuimba nanhasi uchirimo unozvigona sei pamwe pacho unotongoti ukaita basa rako ungoti Mwari pakundaita ndagumira apa
unenge watonamata pakuda simbari nyimwe ndizichi pamberi mashoko makuku tichengedza tiri kupiwa ipapo kuti kana taita zvinhu nemwoyo tikaisa kuna Mwari, nekuti Mwari kana vachiita minana vadiwatari nevatereri avatomboda zvamungaunze imi, vanongotanga pasina chimwe chinhu. Munana waMwari hauneini zvauinazvo kana kuti zvausina, munana waMwari unongoitika. Saka tinokutenda nemabasa auri kuita. Ndinoziva kuti vabereki kudzimba uko tinenge tine zvatinotarisira. Vabereki vako, hama dzako dzakuona wapinda munenge. Noti isusu nguva yatakakura munhu aita akatanga zvokuimonzi apinda muurombe. Akuita zvechirombe zvino amusambororwa nevakomana vemagitara musambodini zvino hauna kumbowana here kutsoropodzwa pamusoro pesarudzo yavo. Hakuna unzwi here vamwe vangoti dai wakatoenda kubhora. Unoziva kuti kudika indaidawo futi bhora zvekuti dai rakandiwana ndichiri chisikana ndingadai ndiri striker kuWarriors. Noti bhora ndorida serenge. Takangofanana saka musi tichamboenda timbotamba tese. Saka wakambowana here kukurudzirwa nevemhuri nevehushamwari kana kuti vamwe vaitokudza kuti laini rawatora iri richakunetsa iri? Kukurudzirwa kuti rachokwadi kwanga kusipo. Mataura kuti ndezveurombe ndo zvanga zvingaripo. Ende sezvo ndiri munhu kuti ndakutanga kuzviita mhuri zvanga zina chokwadi chekuti ndichienderera mberi here. Ini wacho ndaisambonyatsoona kunge ndichazozova muhombe sezvo ndavere papa nokuti ndida bhora ndiva nengoda nini. Zvakadikwa ndezvekuti pandakazotanga kuzonyazoti ndakuita zvemagitara mama vangu vanga vashaya, saka tina urombo asi vanoona. Saka ndakangoti handiri murume ndimbotsvaka ndimbotsvaka zvekurarama nazvo kusvika ndisvike pandiri panapa nhasi. I think vaiona vakazongoona kuti nguvana anenge andese anozvikwanisa anokuti kana ndazvionawo eni kuti uri kuchikwanisa saka vanozoguma vakusapota zvavo. Ndizvo zvasikurudzirei iri pano ndeyekuti aiwa ngatikurudzirei kunyange zviri kungotanga. Ngatikurudzirei kuti munhu awane simba. Apa akatosimba kaFreeman akaona zvake kuti asi akaramba achienda mberi. Ndokurudziro yatiri kukupa kuti iye zvino izvi ndogara ndichizvitaura kuti ndima dzemabasa dzawanda. Chaunongoda kutanga inotove ndima yebasa. Kare kwaingunzi unofanira kunge uri teacher, unofanira kunge uri builder, unofanira kunge uri kuhospital, unofanira kunge uchishanda mubhengi uri gweta. Asi mazuva ano ndima dzedu dzawanda chaizvo. Ndakamboona uchiita munoti collab naBaba Asharo. Ngaibake maida kuti chii chibake? Toda kuti dhanzi ribake. Ngatimbopinda ipazviri. Kana tichishanda nevamwe vaimbi tinoda kuwanei, tinoda kudzidzisei, zvinotibatsirei kana tasangana nokuti iwe uri shasha pachezvako, Baba Asharo vamacheso ishasha pane zvavo. Zvino kana shasha dzasangana hanzi tiri kuti inini hangu ndingange ndiri shasha asi Baba Asharo kwandiri ishasha yangu. Ndizvozvo kuti ndakakura ndichiteerera Baba Asharo kwete mbijana nhasi. Ivo vandoziziva kuti mufano yaanoda anoda zvavanoimba nekuti ndakasangana nawo kana pamashows avo masokunzi ava ndinotomaimba zvakanaka zvisinganatombokanganisa. Uchavatsvaga kaBaba Asharo, tinoda kuvapemberera panapa. Vaita basa nguva yakakura asi vanongonzvenga kaBaba Asharo. Baba Asharo kana makateerera takakumirirei kuti tikupembererei. Muri kuita basa rakanaka, muri kusumudzira vana vadiki. Uyai kuchikuva chemhemberero. Ini ndiri munhu akwada choteerera Baba Asharo kuti ndijana. Saka ndaingoti ndiringora mazuva ndichazombonoedza ndichazama. Asi ndanga ndisina tarisiro kuti zvichabuda nekuti musambo wavo nemusambo wangu zvakaita zvakasiyana. Saka ndakazongotsvaga zvinongona kuti mukuru wakwane. Iwo wako musambo tingauti chii? Unonzi wako musambo? Izvezvi inongonzi Afro dance. Ingo dance yemuAfrica. Ndizvozvo yakatoti kwanira, yakatotinakira. Ndo iri Freeman inotamba vanhu vachijamba. Indovanzotaura kuti ndinopa kutamba dancehall apa atipedzerani nzvimbo here. Kuti mwakasvetuka ari kunoku adondobuda ukoko, mumwe akandobuda uko. Zvino munokwana here kutamba pastage? Amatuki vanoziva patani yacho. Vanenge vachiita vachisirana mukana.
ndizvozvo chaizvo. Aiwa, mashoko makukutu vari kuzvarwa nevakazvarwa kare. Imharidzo dzatiri kupiwa zvine dzidziso. Iko kubatana kwamunoita sevaimbi ikokoko kunoti dzidziso kuti kunyange vebhora, indiri munhu webhora, vanhu vebhora dai vambobatana vanonetsana kunge vakadzi vari pachipari. Timu ikadyiwa munhu anotopinda mumagumbeze nebhutsu. Unokuti unongotiza kuti uchashorwa kunzi nhasi mani iyo yadyiwa. Mune nayo, regai ichahwina rimwe zuva. Todzokera paipepa pamati munowanei makaita collab zvinodzidzisei. Semuimbi wese anenge ane vanhu vake vanenge vachimusapota. Vanenge vakatosiyana. Mumwe anoti inini ndoda Freeman, mumwe wati inini ndofara kila tii. Saka ndakaona sekuti takaenda batanidzwa iwo. Pambatanidzwa apa na baba Sheruka. Kune vanhu vanotoda baba Sheruka vasingazivi Freeman. Vanozoti kumfana ndopiwe. Zvishosho ndo zvakaitikawo. Kune vamwe vanhu vanotanga kutozondipa rukudzo nekuti vaona ndichita song na artist wake wanenge achifarira. Saka ndinofunga kuti zvinoita kuti vanoteerera nziyo dzedu isusuka vange vari pamwe chete, vangoti supporta zvakafanana zvisinei nekuti uyu ane pamusambo upi then uyu ane pamusambo upi. Mashoko akanaka echenjedzo. Unoziva zvinondipasa manyemwe izvozvo zvekuti vana vezera renyu muri kuraya nyika, muri kutaura mashoko anovaka. Zvinofadza kuti eya ndo nyika yamangwana. Nekuti tikambofamba umu dzimwe nguva unonyatsoneta kuti gojodo kuti nhai Mwari ndo nyika yamangwana here. But kana tine vana vakadai vanenge vachikurukura vachikurudzira mabasa ekuzvishandira, mabasa ekusangana nevamwe, zvakanakisa. Nekuti wataura zvakanaka kuti apa kana mabatana vanoda kuva Macheso varipo, vanoda Freeman varipo, vanoda mese Samike Samba varipo. Saka zvinenge zvichifamba nditi. Aiwa, ndinoramba ndichikutenda. Chakakosha kubatana ndo zvakakosha. Kubatana nguva dzose kwakanaka mwanangu. Ndinoda usandisiye. Hapana nda kumbosiyiwa, unozviziva. Kunyange kachembere kari kudonzva kudai akadi kusiyiwa nasekuru kana mbuya avadi kusiyiwa nasekuru. Apa ngatipindei mairi. Usandisiye, wanga uri kufunge. Ndoziva kuti pamunoimba ipapa unenge uine pfungwa dzauri kufunga, unenge uine zvauri kuona mumhepo. Usandisiye. Ndaimbira hangu mai vana vangu vari kumba. Muroora wadiwa wako mana. Nekuti kwatakabva ndokure. Ndizvozvo. Takabva parefu. Ndingoriwo chizanga asiri Freeman. Vakangondida ndakadaro. Kana nhasi tiri tese ende andifunge kuti andifunge ndichavachinja. Nekuti haisi vanokuchinjwa mberi. Haisi WhatsApp status ati. Anochinjwa. Handisi kuda kuzovachinja. Sezvanambotaura vadikane, mukomana ari pano ari kudada nechibaya mwoyo chake, ari kudada nemudzimai wake, ari kudada nevana vake, ari kudada nemhuri. Iwewe neni tiri kudada here nevedu vatakapiwa? Nekuti munoziva kana wapiwa munhu muwanano, hanzi wanano inobva kuna Musikavanhu. Uri kudada nazvo here? Akaimbira mudzimai wake, usandisiye. Kwete kuti anoda kumusiya, asi anoda kuti ave chinamira. Ndozvamunotaura mazuva ano. Anditika. Saka kana uchinge uine munhu wako muchidanana, musasiyane. Ndozvatinokurudzira pano nekuti maruva enyika haaperi. Nhasi ukaona mumwe ukangofunga kuti uyu ari nani, unopedza upenyu hwese uchingowana ari nani mangwana ari nani, asi handiwo mafambiro endima dzedu dzerudo. Ndine mibvunzo yangu meiri yandinogara kubvunza vanhu, yandinoda kukubvunzawo. Ndangada kumbobvunza pamusoro pesocial media. Wongoro netsvakidzo iri kurakidza manje kuti munhu ukamubvunza so kuti zvamuri kutaura izvi mazviona kupi, unonzi pasocial media munhu anobva angisa ruoko rwake pasi unzi ndezvekunyepa mene. Unoona sei imbotipa kunaka nekuipa kwesocial media yakaita sesword sezvandogara utaura munondo unocheka neuku unochekwa neuku. Ngatimbotangai nemaipiro. Social media kufunga kwangu nekuona kwangu inini ine zvayakanakira, ine zvayakaipira. Zvayakaipira social media
ndezvekuti panotaurwa nyaya alright tomboti pamusoro pangu pataurika nyaya anditi inini ndiri munhu anozikanwa nyaya yacho ndingonange alright nyaya yacho ndeyekunyepa. Kune vamwe vekuti vakatongona nyaya yekuti zvanzi Japres aita zvakati pamukelati ati zvakati kwaari ichokwadi kwaari iye haambomira kunzwa kuti ishuwere kana kuti chii kutosvika muridzi wachino nyaya ataroti aiwa zvinhu zvakafamba so haukwanisi kunzwa mativi ese nekuti muridzi wenyaya hapana zvatataura pangonyorwa kunzi Freeman aita zvakati nekuti ini ndine nyaya dzandakatombobvunzwa pamazuva apfuura ndichinzi ndotira hangu nezvangu inini waita tsaona hanzi wakwara zvekutonzi wafa kanenge ka 2-3 mandati aiwa inyaya ndofunga takafa nguva imwe chete nokuti ndakatombonziwo ndafa ari mazviona manje inyaya ichi tikazomuka sarazaro yemanyepo munhu akazonditextira pawhatsapp ndakapindura ngose kuseka kumukoma hanzi mafa ndakati handafa hangu ndiri whatsapp yangu ndiri kuno zvangu zvoti yakazoti nyaya ndedzekunyepa kokozera kuti social media ine vamwe vanhu vanoshandisa zvisiri zvipo kuti vanotuka inonzi cyberbullying muchirungu vanotuka zvekuti ene munhu wacho anenge achikutuka pamwe chitutsi hauna chakwamutadzira pamwe wati kudispotirwa nemumwe munhu kuti akwanisa kuona data anenge achikutuka saka zvinokonzeresa depression kuvamwe vanhu nekuti isusu edu tajaira isusu tane mwoyo yakasimba isu kuti kana ukatuka sese wane kachikumba kanenge kemvu kekuti kamarwa pano pabuda chinorapa saka hatisi takasimba kudaro manje hatisi takasimba kudaro ndine mumwe artist andosita rangu nezita wandaitira naye I think Sondrapfura aitira nyaya yekuti amukoma inini ndinobatikana nezvinotaura pamusoro pamwe nevanhu so ndichitongoti akuona chero wangu chichitongozvitambira ndozvazvi nekuti hatisi kuraramira vanhu isusu hakuna munhu ari perfect hakuna munhu akasikwa ari zvaanoda nekuti upenyu isusu hatihusarudzi iwo ndonotisarudza mashoko makukutu mashoko akasimba ari kutaurwa kuti vadikana hatiraramire social media hatiraramire vanhu zvinhu zvizhinji kwane umhizha wakawanda uri kuitwa pasocial media nyaya zhinji dzimwe dzatinonzwa dzinotipatidza dzimwe dzinenge dzisiri dzechokwadi. Mukoma Freeman vari kuti tangai manzwa kune muridzi mukanzwa chakupatitsai bvunzai muridzi kuti ndizvozvo here kana kuti kwete nekuti mukawawata iwewe ndiwe uchafamba wane mbiri yokunyepa iwewe zvimwe zvaakusungisa kaizvo unoswera wakuzandomu uko kujere uko waita zvinhu zvisiririzvo kopa kunaka pai tinodei pakunaka kwayo kuriko futi nekuti social media iwe kune vanhu vanoita mabasa akasiyana-siyana kwete kuimba chete aiwa mabasa emaoko ukati ndafunga kuda kuendesa basa rangu pamhepo apa vanhu vazive kuti ndinoita nezvei ndinoita zveroofing ndinoita zvekuchera mugodhi ndinogadzira zvibhorani ukango zvinhu zviposta pasocial media kana mumwe munhu ari kugokwe kana kubhindura anogona kukuchera nhare kuti ndoda kuita se kuitirwa basa rangu ndo manakiro ayo kozoti isusu vaimbi tikafunga kuti tine nziyo nyowani yatofanira kunge tichitsikise ndikangonozisa pasocial media kana munhu ari kuimwe nyika ari kuaustralia ari kucanada ari kugweru muimbo wangu ane zvinhu zvinyowani zvakatigadzirira ndizvo zvamashoko makukutu ari kutaurwa pane zvayakanakira asi izvozvo tanga wazvibvunza kuti ndaingei pano pasocial media nekuti kunaka kwayo kunokunda kuipa kwayo kuipa kunenge kuri kuipa kwako iwewe muchidimbu nyaya yemadrugs unoiona sei nekuti ongororo netsvakiridzo tinotonzwa muchinzi kuti munhu anyatsoimba anoda kumboti iko kai kuti agone kutamba kahede inini handiiziva kumama nekuti ini handina mvura nambonwa doro kana kuta fochi kana ndichienda pastage ndikuona ndiri zvandiri izvozvo nemvura yangu ende wataura zvine utano hanzi kana ndichienda pachikova pastage ndinoenda ndiri Freeman vachizanga vanongoenda vari vachizanga nemvura yavo
nekuti mvura ine utano ka munoziva mvura ine utano asi I think vazhinji vanozviramba ndichivaudza ndiri inini pamwe vachitozvionawo kuti amukomana zvautaura pamwe vachabvuma ipapa nokuti vanofunga kuti kana uri artist kuti unotarisana nechangwa chakawanda unofanira kunge wakadhakwa pamwe wakatora madrugs asi nyaya yemadrugs amabvunza ndipindura ndichiti inouraya upenyu hwamangwana zvisine kuti unoita basa ripi nekuti upenyu hwenyika hurimo une vechidiki sesu vechidiki vacho vatanga kunge vakupenga nemadrugs achinyika icho zvinoenda kusara iri nyika yerudzi inenge yato nyika yemakava nematachka kana kusisina vanhu tinovaona mukufamba umu akuti mukoma dokana hwani ningotenga kana kana chiwangu ndikwanisa kusakumbira mari yesipo pane mumwe right kwavapita kuti munobva kubitu kwekweyo ndiri kuenda mushanda svika pamashops ndavana vafuremanti auya pepe anakule ndirakodhaka $1 mapondo vanditaiwa uya kuno mushopu vanapinda vandatenga tokeji yangu nesipo yangu nemafuta inopa mukadzi ndizvozvo mawene yenyu but mandomizera izvo zvikandokona kuona watengesa zvinhu izvi ndizvozvo chaizvo ndizvozvo mashoko makuku tinoti iroro basa rauri kuita iroro rekuona kuti kana munhu achikumbira zvakaipa unomupa zvakanaka ruoko rwakanaka ndinoda kukutenda ndinoda kukurumbidza kuti uri kuita basa rakanaka asi pachikuva pano patiri kutandara pano pakanaka kudai hatigonawo futi kana kupedza tisina ndichakukumbira kuti undiimbire asi regai timbotendaka ivava vakatigadzirira ningi chikuva ichochi vanonzi Wamambo Space Creatives ndo vakatigadzirira chikuva ichochichi asi ndikapedza usina kumboimba vanhu vanogoti ndiwe here nokuti vanhu vanonzi unotozonzwanzi asiriye akafanana imbotsarudza chaunoda kungoti imbe ndingazobuda mututu kana ukareka kuimba takabva tese mumadhaga kwatakatsangira tichikwidza makata bebi pandaiwanda mumashanga ndichikutsaimira kuti ndisaonekwe nadedi usandisiye nekuti kwatakabva kure jejejeje usacheuke kumashure chimbouya ndikubhabhure ndega ndinonzwa kutya uya pedyo neni tikurukure jejejeje tondera kumashure uchiti slai ndimirire ndikure jejejeje zvakatanga semafani tiri kumushapa takasangana mubani uchifudza mombe 2 nembudzi 1 ndikakutaudza ndichiti ndine plani ukati mhinduro ichauya after 2 months oyo makorokoto uneizwi rakakwenenzverwa unoimba setsuri asi ari kuimbirwa apa arida kubhabhurwa zvakanakisa izvozvo muongororo netsvakiridzo tiri kuona kuti une chikwata chako iwewe chebhora unoziva kana zviri zveongororo netsvakiridzo hatichanyatsoziva kuti ndizvo hazvisiridzo asi tikapindana tiinewe tinonzwa embotiudza tinzwe ichokwadi ini semunhu anofarira bhora pachirungu ndikandoti ndiri so addict ndikasariona ndinge ndichitamba ndikasaritamba ndichitamba pamagame ringori bhora iroro ndizvozvo saka wakazvarwa here kwaane slag saka ndine chikwata changu chinonzi Galis FC chikwata changu chine vakomana vanobana bhora kwete mbijana vari mudivision ipa hatisedi mudivision asi tiri kufunga kuenda ikoko nekuda muchiri kuti vangafanike mabhuzas totamba musi wesvondo wega wega asi unozara kwete mbijana unotambira kupi paAlexandra Sports Club every Sunday ndo kwatinenge tiri kudivision kana kuPremier League tinokwanisa kuzosvikako asi ninoda kuti bhora kuti urinde nari kumbereka pane pachida mari yakati chokubata saka zvamai manje ndakada kuzviita ndo pamuchanzwa kuti Galis akapinda muleague for season imwe chete yabuda ane kuti ndisongetso simba panyaya dzehomwe asi nekufamba kunguva chishuwa changu ndicho chokuti ndirire mberi
nebhora netimu yangu inonzi Galaxy FC. Mwari ngavaropafadze shuviro yako nekuti uri kutopa vakomana ava zvokuita. Iwe unovawanepiko, unovasarudza sei? Nekuti haungangoti ari kufamba kunzvia kuno wakambotamba bhora here kupinda apa unozviita sei? Ini ndine vandaiziva vanemboti mwana webhora kare. Ini ndiri munhu webhora zvokudaro futi ndinofanira kungandoza kuti uyu akambotambira timu yakati zvakazoramba izvezvi akumba saka fanira kungovatora waya kubhora utokavasiya variko kundopa uzigoma vakutora tomamuchare vatui tuhede saka vakaya kubhora vakambonotapata mabhora I think vanenge vachinotaramukei nekuita zvinhu zvakarese zvakashata ndizvozvo vadikani bhora ibasa tasaizvi kuti vakomana vebhora vazhinji muri kuona vane ndege dzavoka kutori nevakomana vamwe vanenge vatatu kana vana vakatotengwa kubva kutimu yangu iyo vatina kutambirawo mamwe vakumaklabhu akatosimukiwo mbicha makorokoto uri kuita basa rakanaka. Ndioziva kuti ndambotaura newe pakutanga ndichiti uri chikomana chekuti gore negore unoburitsa album. Munozvitaura nemazita nendimi dzakasiyana siyana. Vamwe vanotaura kuti ane project yake yaari kuita, vamwe vakati ani. Saka pane chaunoda kuvimbisa here semunhu anogara achingoita zvinhu? Uri kushanda uchiitei? Inini kupakura mumhanza handitorege mama. Ndingatorege nekuda kuti vanhu vangazoona kunge zvanyanya. Asi zvokimo zvake ndinazvo. Kunyanyiwa ndiko kwavanoda kana usingazvizivi. Saka gore rega rega ndinenge ndichitogadzira nziyo. Vhiki ratabvere ndanga ndiri studio ndakatogadzira nziyo dzinenge 3-4. Saka ndinenge ndichigadzira ndoisa parutivi. Kana chinge ndapedza ndafunga kuti adzati one day ndine vanhu vangu vanoshanda navo vanozofana kuzoti wemboterera mundigadzirise pandi. Asi rega ndipatavimbisa wadi watari nevaterere kuti idzodzo kana dzapedzwa muchatanga kuchinzwa, muchatanga kudzinzwa pachikuva chemhemberero. Ndizvozvo handiti gore negore isungano handishiya zvokuitira vanhu ndizvozvo. Aiwa vadikani, wanga uri mufaro wangu kunge tichikurukura naFreeman. Manzwa zvaanotaura, manzwa dzidziso yake, manzwa kuimba kwake. Pano pachikuva chemhemberero tiri kurakidza nyika kuti kuZimbabwe tinavo, kuZimbabwe vanozvigona vese. Vamwe vanofunga kuti vanokodzera kuuya pano makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Hatigone kupedza chirongwa tisina kutenda zvakare vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvaendeka kamazviona munongoziva kana teita zvinoendeka zvikuru sei. Tiri Mike Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapita pisvondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.